Maswera sei muri yeZimbabwe, kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, saka ndakauya kunoku as a caregiver, even though ndine umwe murume wandainge ndichigara naye pandainge ndiri kuSouth Africa, but ndiye akandibatsira. In fact akatotengesa motikari yake kuti ndinge ndichikwanisa kuzouya kuno, but I feel as if he is trying to blackmail me so that ndinge ndichizochata naye. Saka apo patakati tofambisa mapepa, even before tisati tatanga fambisa mapepa, ndisati ndatomboita kosi yacho yekuti ndinge ndichizokwanisa kuuya kuno kumhiri kwemakungwa, ainge achida kuti tinge tichizochata tose. Saka ndakamuti it's okay, tinokwanisa kuzochata kwacho, but mukoma, you know things change. Ndakati ndatora certificate rangu ndava kutanga kufunga nezvazvo, ndopandakabva ndachizozvibvunza kuti asi zvingabatsireiko kuti ndinonzi ndichachata nemurume apa vabereki vangu vasina kana sent iro ravanenge vakambodya. So I then said hazviiti kuti tinge tichichata tose, only unless kana ukandiroora. Akabva achizonditi manje baby honaka tingamhanyisana nezvinhu zvingani panguva imwe chete, ko wadii wati tatanga tamboita zvekuchata, then kashomawo kanenge kazosara tobva tachizoenda tobva tachizonopa vabereki vako. Tarirawo nekuti handisisina kana chandiinacho, ende ndiri kufanira kuti ndinge ndichikubatsira zvekare kuti unge uchikwanisa kuzoenda. How about we get married first in court? Ndikati vabereki vangu vanozoti kudii? Akabva achizoti kwandiri vabereki vako they do not need to know. Ndikati shamwari, iwe miswa iwe, unoreva kuti unoda kuchata neni in secret vabereki vangu vasingazvizivi tikanetsana. Saka akabva achizoti it's fine kana ndikawana kamari then ndobva ndachizonosiya kuvabereki vako. Saka ndo zvandakangowandawo nazvo izvozvo, because ndainge ndava nemiono yakasiyana ndichiti kana munhu uyu ndikachata naye asina kundibvisira something, kana ndikamuunza kunokuko, kana akazoti ndava kuda kuroora musikana asati akamboita mwana before. So I was trying to protect myself, but ndakaona kuti ndinge ndichimubudira pachena zvainge zvisingaiti. Saka ndakati ndauya kuno kumukoma kutaura tainge tichitaura tose, mari ndichitomutumidzira. Saka ndakabva ndachizotanga kuitawo zvokungodanana nemaboyfriends ekuno, zviya zvongotiwo kungopedzawo nzara, nekuti mari yekuti ndige ndichigara ndichingoenda kunomuona mari hapana. I'm trying to start a new project kumba kwedu, so I'm trying to invest uko nekoko. Saka relationship yacho yangova relationship yepafoni. In fact pandakadzoka kuAfrica I did not even tell him. Ndakatoenda kuAfrica ndikanogara kumba kwevabereki vangu kuda kweabout 3.5 weeks, kwava kubva ndachizodzoka asingazvizivi. Ndaitotaura naye ndichitomuudza kutoti ndiri kubasa, ndichingomupa maexcuses izvo ndainge nditori muZimbabwe. Saka zvinhu zvaasingatozivi kuti this is what I did. Ndadzoka kuno kumukoma ndo pandakabva ndachizopfimbwa nemurume uyo ari kundipfimba, saka iye murungu. Ndokusaka ndauya pano nesecret yangu, ndoda kuti munge muchindibatsira. Murungu uyu ari kundipfimba iye ane makore 68 years, achembera mukoma zvekuti ameno kana kuri kunzi tikadanana handioni sekunge anokwanisa kulasta for more than 2 years, because makore afamba. Kunyange kufamba chaiko haatogoni kunyatsokufamba zvakanaka, musana wabhenda mukoma. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti ndoitawo sei, ndodanana naye here murungu uyu? Ndiri kungoda advice kune avo vachandijaja. You can judge me as much as you want. Zvatinofunga zvakasiyana, saka I won't judge you back.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa voita sei, voita zvekuita sei, vodanana here neharahwa yavo ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa kana kuti kwete. Let us try to speak with her in the comment section. Hey, but inzwaiwo tsitsi ko murume uyo wamakasiya kuSouth Africa motikariwo yake yaakatengesa munzwiriwo tsitsi here. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura izvo zvatakaita tikaenda mugomo. Takaenda mugomo mukoma, ndainge ndiine best friend yangu. Mushure mekunge arambana nemurume wake, vakati varambana, then that was when apo akabva achizoya kwandiri akati, isha, I have tried to move on but zviri kuramba, handizivi kuti toita zvekuita sei. Ndakabva ndachizoti mira tione kuti tingazvifambisa sei. So then ndipo pandakabva ndachizotaura nevamwewo madzimai. Ndataura namadzimai ivavo, vakabva vachizonditi kana ndisingatyi taikwanisa kuzovakirwa munamato navo wekusunga chiraramo chemurume webest friend yangu. Ndikabva ndati hapana kana problem zvinoita. Saka mukomana ndakabva ndachizotaura nefriend yangu. Mushure mekunge ndataura nefriend yangu, iye akabva achizoti kwandiri, it's okay, tinokwanisa kuenda tose. Takabva tachizoenda kumba kwamadzimai, akaudzwa zvaakaudzwa uye zvikare nema disadvantages acho, nekuti akanzi panenge paine possibility yekuti unokwanisa kuzogumisidzira wava nemaspiritual husband au anenge ava kukuteverera. Akati ainge asina kana basa nazvo. Saka mukomanashe takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichienda kunosiya zvataifanira kuti tinge tichinosiya mugomo. Takaita saizvozvo ndokubva tachizonosiya minamato iya, tikasiya tarasirira huku yatakasiya mugomo imomo, ndokubva tadzoka kulocation. Hapana kana kumbotora mazuva, murume wacho ainge achiita zvekudhiraivha motikari dzemauber, akabva achizotsika munhu ari mujeri kutaura kudai hamene kuti achabuda rini. Akajamba red robot ndokubva anorova munhu. Mukadzi waakatsika muSouth African akabva achizofira pasport ipapo, ndokubva atobatwa nevanhu. Mapurisa achibva achizosvika ndokubva atosungwa. Saka imhepo idzo dzatakamusimudzira tikadzisunda kwaari. Saka friend yangu manje ava kundiblema, ari kuti dai wainge usiri iwewe angadai asina kuzouraya munhu, nekuti iye friend yangu zvinhu zvake hazvichamufambiri zvakanaka. Ari kuti anopota achiona umwe mukadzi uyo anenge akagara murumu make. Mukadzi uyo hanzi anenge akangogara akadongorera muglass achizvitarisa, asi anozoti kana atarisa kunenge kuine best friend yangu ndopaanobva achizotanga kubuda ropa, achichururuka ropa mumaziso. Saka shamwari yangu iri kuti iyo iri kuda kuudza hama dzake dzose kuti izvi ndo zvatakaita, uye ari kuti ndiwe wakandipfurira. Ndiri kutya kuti vanhu ava vanokwanisa kuzondiitira a go back to sender. How can I protect myself? Handina kunge ndakaudzawo murume wangu kuti izvi ndo zvatakaita. Ndakadzokera kuna madzimai, this was last month. Pandakadzokera kuna madzimai ndikabva ndachizovaudza, manje vava kuti vanokwanisa kutenga chipo chiri pamwana wangu vondipa munamato wekuzvichengetedza. Vari kuti zviri nani ndezvipi, kuti unge uchizorarama uchitya kuti unokwanisa kuzoitirwa a go back to sender, kana kuti
unge uchingonditengesera chipo chemwana wako musikana, ndinoda kuti ndige ndichizochishandisa. Kana ndikachishandisa zvimwe kuda kana kweabout 10 years, kana kuti ndikafa 10 years dzisati dzadarika, then chipo ichocho chinobva chachizodzokera kumwana wako. Vari kuti ndo mhiko dzatichaita idzodzo. Please help me. Ndiri kutsvaka rubatsiro kune avo vachandibatsira, ndichatenda chaizvo. Hey, vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ya pakaipa. Yo, let us try to speak with our dear sister in the comment section. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika uchitupa changu. Mukoma nacho ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Noda kukuudzaiwo izvo zvakaitika. Brother yangu payakazoshaika kuSouth Africa akafa asina munhu ainge achimuda. Vanhu vose vainge vongoti ainge akaromba. Saka vabereki vangu handiziviwo kuti chii chakaitikawo, asi vaiteerera zvose izvo zvavaiudzwa neimwe brother yangu. Saka brother yangu mukoma ndichavati mukoma evidence. Saka ivo vainge vaine mabusinesses avo awo avainge vainawo. Saka vamwe mukoma avo vainge vachigara kuSouth Africa ndichavati mukoma John, vainge vakaroora muSouth African. Vainge vaine vana vavo vaviri nemuSouth African. Apa muSouth African wacho akazotourawa. Apa kumba kwamukoma evidence kune bhegi rinotaura. Bhegi iri mukoma nashi rinotaura ibhegi iro ravakaenda vakanoba pavakaenda kuSouth Africa mukoma John vachiri vapenyu. Ndiro ratakazogadzira iroro, ndainge ndiripo zvinhu izvi pazvakaitwa. Zvino zviri kunzi mukadzi uyu wekuSouth Africa ari kupfuka uye zvekare anotaura mubhegi, ndo maanenge achitaura. Bhegi iroro riri kunzi rakatovakirwa imba pamba pavo, vatori nerumu iyo yavakavaka. Murumu imomo ndakanzwa umwe maid uyo ainge achivashandira akazosiya basa achiti ine handingazvigone nekuti makuseni oga oga ainge achinzi ange achienda kunoklina nekuwaridza pambedha. Awaridza aizoti kana akadzokera murumu imomo time aitoona magumbeze akawaranyurwa. Saka akazotiza mushure mekunge anzwa mubhegi rainge ririmo iro raainzi hainge asingafaniri kuti ange achiribata paanenge achitsvaira. Aikwanisa hake kungorishifta nemutsvairo asi kwete kuzoribata directly. Anoti akanzwa mubhegi muchitaura munhu ndopaakabuda achitiza akabva achizoudza hanzvadzi yangu, ndokubva achizotanga kutukwa akanzi unonyepa. But ichokwadi mukoma, zvinhu zviri kutoitika apa. Mukoma evidence ndivo vane connection nen'anga dzacho dzekughana. Vakatanga vaenda kuMalawi uko kwavakazonopiwa mafone numbers en'anga dzacho dzekughana, uko kwavakazoenda vakati ivo baba neimwe sister yangu uye zvekare naamai, but zvizhinji zvimwe takazviitira kuMalawi. Saka mukoma evidence ndivo vane maconnection nen'anga dzacho. Zvino vari kupenga. Munhu wose mukoma ari kungofamba akabatira hana mumaoko kuti kokana muSouth African uyu akazotipedza tose. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Mukoma John vakaenda kuSouth Africa. Vaenda kuSouth Africa kudaro vakabatsirwa namukoma evidence pamari yavakashandisa vachienda kuSouth Africa. Vasvikako vakazokumbira zvekare mari vachida kutanga kabusiness. Mukoma John vakazogara kwenguva yakareba vasina kudzoka kumusha. Pavakazodzoka kumusha vainge vava kutofamba neRange Rover yavo yainge yakanaka iri yeblack. Ndopa vakazotiudza kuti vainge vava nemukadzi muSouth African. Amai vakatanga kuchema vakati shuwa ungaroora hure. Vainge vachiti vakadzi vemuSouth Africa vose vanohura. Vakati achakuuraya mukadzi iyeye. Saka mukoma John vakabva vachizoti ivo vainge vaine mabusinesses avo. Mukoma John vakaita mistake yekuti
vakabva vachizoti vachitaura namukoma Evidence vakavaudza kuti vainge vakaita safety net, vakati mukadzi wangu sezvo iye ari muSouth African, imimi hama dzangu neni wacho ndiri muZimbabwean, saka safety net yangu ndeyekuti upfumi uhwo hwandiinahwo kuSouth Africa kana kuri kunzi pakaitika chaitika, nekuti anotonga ndiMwari ende zuva raanotonga hakuna anoriziva. Sezvo ndiinewo mwana naye ndinoda kuti asazosara achitambudzika, nekuti mumabusinesses angu andakatanga ndiye akandibatsira, saka iye ane zvaanoziva kuti anofanira kuti ange achizotora. Imimi mukoma ndakakuisai painsurance yangu kuti kana kuri kunzi pakazova nechinenge chaitika kwandiri munofanira kuti munge muchizobhenefita zvamuchabhenefita zvekare, uye zvekare dzimwe motikari ndoda kuti ndige ndichizodziisa muzita renyu. Saka motikari dzavainge vachitaura tainge tisingatozvizivi kuti mukoma John vainge vava nematrack avo awo avainge vakatenga muSouth Africa. Matrack awa ainge achiita zvekutakura marasha, saka mukoma John vakabva vachizodzokera kuSouth Africa. Zvose izvi zvakataurwa panguva iyoyo mukoma Evidence havana kuudza kana anyone, saka kuda vakazogara vari voga vakaona kuti kufa kwamukoma John zvinoreva kuti ivo vainge vachazova multimillionaire. Vakabva vachizotanga kufamba, vafamba vakazoudzwa zvavainge vachifanira kuti vange vachiita, asi kuti vange vachizozviita vari voga vakanzi hazviiti, nekuti dzinza renyu rinofanira kuti ringe richizotenderana, nekuti midzimu yenyu yakasimba, akachengetedzwa kwaari ikoko iye John. Saka vakabva vachizogara nevabereki pasi, vakabva vachizopfurira vabereki kuti vange vachizobvuma kuti mukoma John vange vachizourawa. Ndipo apo patakazoudzwawo isu tikabva tachizonzi twenda kuMalawi. kuMalawi kunoitei? Tasvikako mukoma Nashe pane mhiko idzo dzatakaitiswa semhuri. Mukoma Evidence vakazonzi vaifanira kuti vange vachienda kunotora chavachatora icho chainge chiri chemukadzi wamukoma John. Vakaenda vachiita sekunge munhu ainge achishanya, vakazoba handbag iro ravakauya naro. Vakati handbag iri kuriba kwavakariita vakaona kuti rainge rava kusashanda, nekuti rainge riri mune zvimwe zvinhu zvainge zviri mugaraji pamba pamukoma John nemudzimai wavo. Vadzoka naro, takabva tachizoenda zvekare kuMalawi uko kwarakazonobairirwa netsono, uye zvekare tikazodzoka kumba. Saka zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka. kuSouth Africa mukoma chimbambaira chakaputika, vanhu vakafa. Takararama kwemakore mukoma Evidence vachingoita mari. Zvino zvinhu zvakazoti zvopanduka, sezvandakuudzai kuti ainge ambori musikana wavo webasa. Ndini ndakatovatsvakira musikana iyeye webasa, nekuti ndainge ndichiwirirana naye. Saka akandiudza iye haatozvizivi kuti zvimwe izvo zvinoitika mumhuri takatozviita tiri pamwe chete, hakusi kungonzi mukoma Evidence ivo vakaromba vari vega, kwete, zvimwe zvacho takazviita sedzinza. Saka akandiudza kuti ndonyaya iripo apa munhu wose wemudzinza ava kungotya, umwe neumwe ari kufamba ari kuzvifambira ari oga, nekuda kwekuti vanhu vari kutya kuti vange vachibatana manje tinge tichiita chinhu chimwe chete. Iniwo kusaidi kwangu mukoma handisi kuzorora, ndiri kufamba ndichibatsirwa. Ndava kutorarama nemunamato. Pese pandinenge ndiri ndinenge ndiine chibhodhoro changu chemunamato chandinenge ndiinacho. Kana ndikangochigadzika pasi ndinotonzwa mhepo yava kutotanga kutovhuvhuta. Kumba kwamukoma Evidence kune bhegi riri kutaura. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukazoposta mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinoziva kuti vamwe vanhu vachanzwa confession iyi vachati mune hutsinye, but zvakatoitika zvikatoitika. Apa tiri kutsvakawo solution. Kana ivo mukoma Evidence vakabvunzwa kuti zvino kun'anga kwacho tinozvifambisa sei, nekuti patakaenda kuMalawi takanzi imimi kana muchida kudzoka kuno
Evidence uyu ndiye anenge ari pamberi nekuti ndiye sawira wangu mukuru wandinoziva. Kasekuru ikako kekuMalawi mukoma kakati anongosvika pano ari ega pasina evidence anorohwa nemheni unless kana achida kuromba pachezvake. Kana kuri sekuGhana hatitozivi kuti nganga dzacho dzekuGhana idzo tingadzibata sei, tingakomunicata nadzo sei. Handizivi kuti tingabatsirikanawo sei. Kana muine mafone numbers evanhu vamunoziva vanobatsira vasingaiti zvechechi, nekuti izvi ndezvechivanhu zvinotongopedzwa nechivanhu. Musha matova nemweya wengozi wemukadzi uyo muSouth African akaurawa namukoma Evidence. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Akumanaka zvakangoma hazvo vedu we yapakaipa shuwa vanhu kugarira pasi kuti vange vachidya upfumi hwemunhu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi akafira life insurance policy yemamiliyoni. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvinoreva kuti zviri very dangerous ka izvi zvokuisa hama dzako funeral policy, because iwe uchitofamba mumwe munhu anenge achitokuona sebhengi rake kuti munhu uyu kana akangofa zvinoreva kuti ndatoita mari. Munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe? Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo, izvo zvakaitika pakati pangu necousin sister yangu. Zvakangotanga nekungotukana uko kwatakaita mufamily group, then hama dzikabva dzachizoti taifanira kuti tinge tichizogadzirisana, but mukoma inini mumwoyo mangu zvainge zvisina kupera. Saka apa iye ainge aine imba yake yaainge achivaka, ari kurwara kutaura kudai. Gore rino aiwa anokwanisa hake kurarama kusvika gore rino rapera, but sekuru avo vakandibatsira vakati gore rinotevera muna 2026 haasi kuzorarama kusvika 2026 apera, nekuti ivo vakandibatsira kuita mhiko apo paainge ava kuda kupedzisa imba yake. Zvinhu zvandainge ndisingatozivi kuti panguva iyo yokuti unenge wava kuvaka ndo panenge pari nyore kuti munhu ange achikuitira mhiko dzekuti unge uchizofa. Saka necousin sister yangu takatanga kunetsana mushure mekunge zvanzi kwainge kuine mari idzo dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizounganidziwa, dzaifanira kuti dzinge dzichizoshanda pane umwe mutambo uyo wainge uri mutambo wemhuri. Saka ndini ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitumidzira mari. Saka ndakanonoka kutumidzira mari nekuda kwekuti ndainge ndisinawo mari. Saka ndakaona kuti ndige ndichitumidzira dzimwe mari dzevamwe inini ndisati ndatumidzirawo yangu zvainge zvisingaiti. Saka kunonoka kwandakaita ndipo paakabva achizotanga kundinyeya. Dai kwanga kuri kunzi ainge akandinyeya nehama zvainge zviri nani, but akabva achizotanga kundinyeya nevamwe vanhu vekuziva. Saka akanoita mistake yekuti akabva achizondinyeya neimwe best friend yangu. Saka nebest friend yangu mukoma we are very close zvekuti kunyangwe ndikanzwa paanenge achitonyewa neniwo ndinotowedzerawo ndichitoita kuti ndige ndichitobata mashoko ndobva ndachizoenda ndobva ndanomuudza. Saka ndo zvakaitika ipapo. Friend yangu anoti akasvika cousin yangu achitaura nevamwe vakadzi avo vainge vachigara pamba paainge achigara, akabva achizongotangawo kungondinyeya kuitira kuti ange achinzwa kuti vanoti kudii uye zvekare akandivenga ndiani ende anondifarira ndiani. Saka akazondiudza zvose izvozvo akanditi don't even react. Akabva achizondiudza kuti ainge aina vamwe tete avo vaainge achiziva. Tete ava ndeve kuTikTok
vanongozvitiwo tete venyika but vanoita zvechin'anga. Saka akanditi ainge achazotaura navo. Mushure mekunge ataura navo akabva achizonditi vainge vati ndinge ndichitora mafone numbers avo. Ndakatora mafone numbers avo kwava kubva ndachizotaura navo. Saka it happened kuti she was very busy nekuti vainge vaenda kunosimbisiwa nen'anga yavo ameno kuMalawi uko. Saka vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndige ndichitaura nevamwe sekuru. Saka sekuru vaya vandakatanga kutaura navo vakanditi zvinotoda kutoti unge uchiuya kuZim. Ndo pandakabva ndachizoenda kuZimbabwe nemurume wangu nedzimwewo hama kuti tinge tichienda kufunction. Saka tiripo pafunction kudaro vainge vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichimukumbira mari yekuti kana ndikamukumbira ainge asingazondinyimi. Saka pakazodarika vamwe amai avo vainge vachitengesa masau avo nemajigi. Ndakabva ndachizoti masau ndamasuwa but dambudziko riripo nderekuti ndine $100 yakabatana. Ndikabva ndachizoti kwaari ndipowo $1. Akabva achizondipa iri $3. Akabva ati mutengera nevana. Saka ndakabva ndachizomhanya ndikaenda mumba ndikanotora mari yainge iri mumba yandainge ndagara ndiinayo. Ndiyo yandakazoshandisa $3 yangu. Mari iyoyo ndiyo iyo yandakazoshandisa kutenga masau. Then yake ndikabva ndachizoiisa muhandbag. Ndakaita zvekuputira netishu kuitira kuti isazogumana neimwe mari, uye zvekare ndainge ndakanzi yainge isingafaniri kuti inge ichizoguma anything that belongs to me. Saka ndakaiputira ndikaiisa muhandbag. Mutambo wakati wapera tadzokera kuHarare. Ndo pandakabva ndachizoenda kumba kwasekuru vainge vachindibatsira. Vakati muzukuru wauya wagona. Vakabva vachizoti ivo kubatsira kwavo kwavanoita vakabuda panze. Pavakadzoka vainge vakabata hari yainge ichinhuhwa. Vakabva vanditi ivo kuti vange vachikubatsira vanotanga vaitira tsvina muhari, then vanobva vachizoisa mvura muhari imomo. Unofanira kuti unge uchipedza jagi rinenge rakazara nemvura ravanenge vaisa bute apa. Mvura iyi ndiyo iyo yavanenge vambodira muhari imomo. Vakati kana ukasandisema ndokuti mishonga yangu inyatsokushanda zvakanaka. Mukoma ndakanwa asi ndakaita sekunge ndicharutsa, but nekuda kwekuti ndainge ndichida revenge ndakashingirira kusvika ndapedza kuinwa mvura iyoyo. Mushure mekunge ndapedza kunwa mvura vakabva vachizoti ngatipindei mumatare zvekare. Ndopa vakabva vachizondiudza kuti zvainge zviri nyore ndezvekuti tinge tichiita mhiko yekuti iwe sezvo uri kuvaka imba yako, imba iyoyo kana ukangosvika paroofing level, kana ukada kungodarika paroof level, ziva kuti uchapinda muvhu. Vakabva vachizondipa hoko dzavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda ndichinooroverera hoko idzodzo kumba kwake. Saka nemurume wangu tisati tadzoka kuJoni ndakabva ndachizoenda kumba kwecousin sister yangu ainge atori nemurume wake nemabhiridha. Saka ndakaita sekunge ndainge ndichingodawo kungoona progress yemba yake. Munoziva kuti sehama kunyange mukatukana but munokwanisa kuzongotanga kungowirirana zvekare, but does not mean kuti grudge rinenge rapera. Pane umwe anenge achiri kutoronga revenge seni. Ndozvandakaita ipapo. Saka ndakati vasiri kundiona ndo pandakabva ndachizotora hoko dzangu dziya 4 ndakafamba ndichidziroverera pasi dziri 4 kudaro kusvika ndapedza. Ndakati ndapedza murume wangu achitosvikawo haana chaainge achiziva. Ndokubva tachizobvapo pamba pekazeni yangu kwava kudzokera kumba tikazodzoka kunoko kuSouth. Saka akazoti achida kuenderera mberi nekupfurira kuisa roofing pamba pake. Ndo paakangotanga kungorwara. Takafonerwa zvichinzi ainge adonha ari kubasa. Kubva ipapo haana kana kuzomborikavha zvachose, sezvo vari vanhu vainge vasiri kuzviziva kuti kutopedzisa imba kwavainge vachiita ndo zvainge zvichazotomuuraya izvozvo. Imba yakapera. Kupedza kwaakaita kupfurira imba yake akatozvicherera
gomba, mugomba umo maachazovigwa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. I know kuti vazhinji venyu muchandijaja. You can judge me as much as you want. Musada kuzviita sekunge imimi muri vana Jesus Christ. Hakuna asingaiti revenge. Just that isu vamwe tinoti tikaitawo revenge tinozoreurura. Kana paine asina zvivi ndiye ngaatange kunditema nematombo tione kuti harohwe neshamu here naMwari. Ndangoti ndige ndichingoreururawo. Kune vachandibvunza kuti sei usiri kumusunungura, usiri kuda kumusunungura. Handingambomusununguri nekuda kwemashoko awo aakataura. She proved to me kuti she is not a relative of mine. Munhu akatondibetreya kuvanhu avo vandisina ukama navo. Saka muvengi, ende muvengi anofanira kuti ange achiita sei? Ange achiwira mugomba rake raakazvicherera. Ende ndo zvinotaura Bhaibheri, shoko raMwari, kuti muvengi ndiye achawira mugomba rake raakazvicherera. Saka akazvicherera gomba, iye ndiye ngave achazodonheramo mugomba. Zvose zvaaifungidzira kuti zvichaitika kwandiri manje zvava kuitika kwaari. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, change ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kuita kutwista Bhaibheri shoko raMwari kudaro. But ngatitaurei navo mucomment section.